Hey guys, what's up? Family. Good morning. Could say, all right, so I want to do something real quick with you guys. Just so every time you're doing a car wash, every time you're doing a my passports, mari, jewellery, visa, everything. So today I want to do something very different. You see, this is all the money that I have. I have $100 and 50 US dollars, and I'm on my watch, and it's so I'm taking away this $100 ish. Let's see, I'm gonna watch a silver. Money this golden watch. I bought this watch. They're getting at 250 US dollars, right? So this is what I'm gonna do. Ana boys vangu vaipanda vabhisira zvinhu zvangu motikari kuti vasare vachigeza, handisiri here ndikuvatamba rafu nekutadza kuvatrusta. Do you understand? I want to see ndokwanisa kuvatrusta here. So ndiri kusiya 50 US dollars yangu nemawachi angu ese arimo. Vakasatora 50 US dollars, I'm telling you, ndiri kuvapa 100 US dollars on top. Ndiri kuvapa yes 150 US dollars, ndobva ndavapa $100 on top, and inenge iri 150. And on top of that, vanobva tichi nemawachi. Just like that. Vakasatora ndo zvandoda kuita. Asi vakangodzimara mangondipira chete 50 US dollars. I'm telling you, apana chavanowana. I'm telling you. So kuti ite skill manje. Andisifana kuivhara yese like this. Changosiya ndakavhura mbichana. Zvekuti obviously munhu ari kugeza motikari anotoona kuti mune something. So let's see what's up. Let's do this. Yo, Jama. Konde ukira sei? Zufambele. Ah, bolat. Ko urwega nasida. Oh. So bari muri kutogeza. Oh, alright. Aiwa bo. Saka chirungu. Saka nda kuita ka. Inda kubaya kusvika marondera negraft. Waize. Saka nda kusira motikari usara uchigeza. Ndo yanchicollecta mai manje. I think after 30 minutes nenda dzoka. Arizi. Alright. Iribo mja. Iribo. Sasa senda siya tichiona makizi twakanoda kuvhura mawindow arena sei. Iribo. Lungo rwacho round but 2 minutes ndowe.